kuti ndakanyorwa list musi wa 25 May irogore 25 May June unondo kutapindura futi dai saka nguva yacho nyorwa list May tarisai kuti zvigore kune nokuti nemari yatinotambira mapurazi ndototora kanguva kakatouka kuchiunganidza mari yacho saka ndina mari anandati ndaunganidza nokuti list yakanyorwa kuna May vatitangiri pazvikasira patikapakasira wakanga wapiwa mutombo wekuti chii iwewe pamusoro yemambo manga manditi kanoenda pamwedzi tokona kuchengeta zve$10 kana kuti $20 ngetawo mari iri nani ndozonoendeswa saka wakati urikubva muna May wachengeta mari izvozvo May June July August wane mari pari zvino handina mari ndatarizvo urota ufuda kwete hazvisiri asi kutona kuti mari yacho ndotambira nemaschool fees yacho kuti mari yacho ndiunganidza nasari ndozvikwanisa asi mukadzi wakazondotoranga handinoa wada kutorora mukadzi wavo sina kana tezvara vatoda mari yavo ndonguvapa zvakadai tezvara kana vakati vanoda mari yamukadzi vandakaita naye vana ndinongovapa mari uri kuvapa mari apa mukadzi wacho usina mudzimai wacho usina basa naye hapana panditi zvinoida kupfuma yavo ati hapana chakaipa nditi zvaunoda kupfuma yavo sezvo ndina vana vaviri naye aiwa iwe taura kuti uchada mudzimai chete panapo pamberi pedare handizve kana ukataura kuti unongowapa pfuma iyoyo tikakutaura uchibudisa mari yacho waponoapa sezvo iri pfuma inotounganidza aiwa nzwaka iwe wakutopusisa dare handitika ndizvo kana da kuti unofanira takatopusa panapa titokumbira kuna mambo kuti iri mapusira takaita aya zvina netinyarare nyaya iyi wobudako munomu because ka iwe unoda kutaura kuti ndinongowapa mari yacho tichipa mari yacho hauna uri kuti kudi unoda kuti kudi unoda kuti pusisa mudzimai wacho wakaita sei nemudzimai wakamuti dzokerana naye ripo wakadzoka kana kuti hauchatodawo nezvake indurwani auri ndurwani sekutaura kwawaita na mambo patakauya kuno mambo akati mukabva pano endai kumba kwenyu handiti munobika huku yenyu mega mutaura muzopera asi tichibva pano umwe nomwe akananga nekwake zvokuti kana nazvito kana kumba kwacho haana kudzoka so waida kuti mukadzi ndiye akutevera kana handina kuti ini ndayafatonditi ndiri kurangarira nyaya yacho takawirirana kuti iwe unobata huku wotevera mudzimai kuna baba handiti ukati baba huku yangu iyi ndateterera ndauda kutora mhuri yangu ndizve wakaita sei wakazviita here zvakanzi endai kumba kwenyu iwe hausi kuzve fotokopi pana wakafotokopi here iwe hazvina kuzarwa ndini ndakataura mambo akazvitendera kuti zviitwe unonoteta mudzimai zveikati iwe unototora huku uende unotevera mudzimai utore mhuri yako idzokere kumba kwako wonopunza yemba wakaseta iwewe ukavhura dhoku seiri handizvo ndizve ndozvatiri kukubvunza kuti wakaita here izvozvo hauna kuzviita pfuma hauna kuchengeta mudzimai hauna kutevera nhasi saka wauya pana kuzoshainira mambo chishaina isikanyarara aiwa hayo unoshaina zvei pamusoro imambo pamusoro makurukota uyu akaramba mwana wangu pamwana wangu ndiri kuchengeta kumbawo hakuna sapoti iye zvine zvanga akaroora pamudzimai futi mumwe wechituro waanga ainaye manje soizvozvi saka vakatorambana futi izvozvi uyu wangu ndichinaye kumbawo sauti hapana kana sipo hapana jangireze bhutsu ndikusungane waya pamusaka pako haatomboziva kana pamba pangu pavana ava kana pagumbo rake chairo chairo pamba pangu hapana saka ini chandikuda ndikuda papfuma yangu kukanganisana nemudzimai wake ndezvavo
ini papfuma yangu chete. Okay, haimwe. Makamutaurira amai vakafona kumufonera tibula sipa anzi chienda imopuwa namambo. Saka mambo vari communication ne Anda uraindurwani. Mutaurire izvozvo naishamwari. Machari muno mwe. Iwetu. Aiwa charubvuma chiwe. Vakangofona kuti ndikuya kuzotora zvinhu zvangu namambo. Ndomufonera vakangotauira chii chiri kuitika mumba medu? Kubva tasvika kumba taenda kumba kanzibata huko anobva atera chondro makwana rake ndopakabharwa. Vari kubva atora munzima. Iwe uri kumba kwako kwababa wako? Haana kana kutema. Mudzimai wacho wakaroora iwe? Ari kukuso mudzimai wacho? ari pamureva. Alo? Pamureva. Ndokwaari? Akaita chii pamureva? Haisati akutanga zvekuberekesa. Saka waibika mapoto? Naye. Saka itsika yako kubika mapoto ka? Kana munhu usati wakuora zvinongofanira kuti unongochaya mapoto. Saka ndikuzvika. Saka kana usati wabvisa pfuma unongochaya mapoto. Utomuzvipindura wega. Saka itsika yako yekuchaya mapoto. Wakaitwa mwana wokutanga, wakaitwa wechipiri. Wakunotora futi wekuchaya naye futi mapoto. Wakumendisa futi kupi kumusha kwake. Saka itsika yako handiti? Unogoti kwete sei? Ende makambomufonera huko? Ndikafona hadaire fona. Hadaire? Mwana kurwara hatombobvunza nezvo. Ndakatotsenga dai kuna mama warimo mama wacho. Pamwene wangu. Ndokuti takatosvikawo nemwana. Ndiwaitobvunza kuti mwana mukasiya sei. Iye hawatombobvunza kuti mwana mukasiya kusvika kuchibhedhlera. Anomubereki wake pedyo. Anoite basa rei? Ndidrive. Driver we? Betrakit. Anotyaira. Ibotaura kune vamwe vari kuzomuzana munhu. Ane nyaya zvake usaka kubhadhara pfuma kwati zvakati zvichireva kuti pane shoko randibatana tanzi kana uida pfuma yenyaya dzinopiwa namama ari kamuzere namama ane nyaya imwe yaanayo Ndandaudzwa panyaya yefoni ndizvo iwe makanga muchikurukura chiipa. Ndaida kumuudza kuti mwana haasi kunzwa mushe. Ndakazongokwanisa kufamba shoko kuti makorokoto ndakanzwa kuti makaroora. Ndakakata foni. Pamukwamutora kuti mwana haasi kunzwa mushe akapindura kuti kudii? Ana kuti daira foni yacho haina kutozongodaira kuti. Aiwa akapindura ndi baba. Ndivakapindura? Baba vanhu vakanzi ndemanokuwa pfuma ino kwa mama. Akapindura shoko ramutaura kuti ava vakafonerana. Ava vakazonditaurira ini kuti mukwasha wenyu ndamuti ndikuda mari yesipo zvikanzi chienda imopuwa namambo. Baba wako vari kupi? Baba wako vari kupi? Vari mumukatu? Ko vakaudzwa ndasungwa? Vakati chii? Wadi kumboya nawo wanite. Vakati chii? Wauya namai? Vari kupi amai? amai musungaitoni mirai zvenyika akakuudzai kuti chii mwana? Akataura akati ndine nyaya iri kwamambo saka ndauya ndakambouya tichida kuti yakamira sei. Munongozivawo kuita kwevana haungagoni kugamuchira chokwadi chanenge ataura ini unondichidzwawo pachienda panyoro. Akataura uchiti chii? Ndine nyaya iri kwamambo maringe nekuenda kwaita mari kumba kwavo. Chete zvazvotopera. Imi munoziva here kuti akaroora kana kuti haana kuroora? Kuroora hasati aroora. Saka imi muri kugara sei nevana vevaridzi vasina kuroora? Ndosaka pamusoro ndosaka pavakamboya ivo baba vacho nemumwe murume anonzi achigure okwakamuzezuru vakaita tsamba yavo vakati tauya atezvakuda kufuma nebharati chokwadi vanofanira
wachiri pfuma yavo. Tine vana vaviri nemukadzi vanofanira kuziva tiri pfuma. Vari kupi zvikanzi vasara pakwabisisi. Ndikati kwasei musina kuuya navo vakati vachauya. Aserera wakatomutenga kona aserera. Ko vana ava vachiri kudanana here ndikati muromo yona ndigona kupindura. Nokuti chokwadi chine muridzi wacho iye muroora wangu nemwana wenyu ndovari chokwadi chise chiri. Muruti mwana muno kunyaso kuziva. Ndo. Baba yao walivyo. Aha, mabibi zana. Murumoyo a 40 years. 39 to 40 years. Wozire mamwezi kumbero. Asa achikunzi mwana. Izvo zvo zvikumuita kuti aite behavior yakadai. Yekuti haasuda kubva paumwana. Kuti aite baba. Mwana wake anonzi mwana. Iye mwana. Right. Now, ini ndoda kumubhadharisa nemuromo wangu. Ndoda kumubhadharisa nemuromo wangu. Haugoni kutaura izvo rakadaro. That's contempt of court. Izvo rekutaura kuti kana uchidaenda uchienda unopiwa namambo. Ndinongwana mubvunzo mumwe chete bezvo ndokubvunza. Mashoko akataurika ndi kutaura zvechokwadi uyu munhu anoipa atauri zviri straight. Imi mamunohaipa mukamwe chokwadi kana kuti iye munhu angai nokuti inini ndakangofonera kamwe chete naiye ndikatorodzada koro yake ndichiitira kuti ramangwana kutaura zvisiri. Kamwe chete. Makarekodha koro yakandifonera kamwe chete iri mufoni mangu. Makafona kanganambo. Ini ndakafona ka1. Ka1 muri kuwira. Ka1. Makafona ka1. Muno chokwadi here kuti akataura mashoko iwayo imi. Ini ndakafona. Hello. Kanzalo. Kuti makadizva ndiketi makadini kuti kuma kuvhina asi kumbudza zvakanaka. Manzwa here. Halo arifona ichamudai. Ndada makorokoto makarora. Zvikadza ndafona ndofunga kuti ndotaura nemwana. Ndakadada nazotaura nemwana ndakafona yakatokati mama peta message. Mufoni. Kana kuti basipo unopiwa koko mama nganyaya. Message. Unotaura zvokuda ikoko. Message yacho iri kunayo. Andina message yacho. Iwe message ndikifona yacho nayo. Me ile message. Haina message ikoro chete ndakati ndakataura naye. Kamwe chete. Aiwa, uyu musamuteereza. Uyu so azvigone kuda kana iwe must prove kuti hauna kutaura unyora message iyo. Saka kunyorera futi message yekuti zvone kana ari mwana uchiitira semwana aripo musataure zvakawanda zvako pamusoro pemwana mwana ndoyozodona kana ari message yachinotangira message andakazobopindira zvinhu tu koro imwe chete nemessage imwe zvese ndinazvo zvandakataura. aiwa tinozvidiko isusu chibva umbowo watoda kubata pauriwo ndehwekuti chokutanga dare rakakutaura kuti enda unotora mhuri yako atezvara vari panapo hauna kuinda nehuku yakataurwa dare kuti kana wakotama kuna atezvara vako unobata huku weinda kuti atezvara ndazotora mhuri yangu tionetsana pati pane zvatoda kugadzirisa wozoya kudare uchibva nekuna atezvara kuti mhuri yangu ndakatora wochitenderera kuna mambo mai saka iko zvinokona 1 mhuri yacho wanonotora 2 wakunzi wakataura mashoko asiriwo 3 wakandoroora tichaziva chokwadi chako chiri papi iwewe pfuma yacho hauna kuvapa zvinhu zvina zvausina kuita iwewe asi zvabvunza vanoti makafonera kungana zvefoni zvenzi mafonera atine nazvo andivazvaanotaura tatitoda kutaura zviri reality zvatakataura muno mudare muno waona kuti nyaya dzemafoni idzo dzakutosimudza mumambo mai kuti vauda kubatikana nenyaya yavo wakataura iwe nemuromo wako kana vasina kuzvitaura zvatakataura munomo wakaita here kana vasina kuzvitaura kana vasina kuzvitaura zvatakataura muno pane chaakaita here hapana ndozvinoda kuti muzvitaura izvozvo huku haidhure dai wakaratidza utsvaga huku chaiyo huku inoita $5 wakaenda kunoteta pamwe waizvichigayo uchiri kugaya uchibisa mutsaga saka zvamukutaura zvese izvi akangofuratirapo zvatopera zvatopera
amai vari kuti mwana amai vari kuti mwana kana uyo vari baba mwana akamborora mwana anoroora mukadzi wako uchirumuda taurisa stiri nekusataura chokwadi kuti mberi padara uchada mudzimai wako iwe murume wako urumuda nekusataura zvakanaka mukadzi achamuda chamuda mberi padara ngataure chokwadi. Alright, fine. Isusu hatisi kurabasa vanhu. Kutaura nyaya yekubvisa pfuma yangu. Imimi makapa list. List uyu. Anaro list. Anaro. Wachoka kwa list rini? Musa 25 May. 25 May. Then next wakaita sei wako list. Bwana zvananga ndaita. Izvo timuna hapana chauri chiwaita basa uri kuda kuita something uchaita rini ndikamboitawo mwedzi mitatu hapana mupei time abhadhara rini timboona kuti atitengenyika zvakadii mupei time mwedzi wekutanga kuti atibhadhara rini October 30 October 30 October 30 October 30 October kure mwise tuda kuona kupfakanyika kakutanga kwake kuti arikuta zvinhu zvokuti abhadhara baba vachi yepfuma yavo isapera 30 September tuda kuti tione kuti unekwaita now nyaya iriko ndekuti amai muri koko imimi anditika kana pasina kubhadharika pfuma iyi mukomana achibhadhara vanhu imhuri yake yainaye panoitwa attachment manzwa anobatirwa zvinhu kana akatiza tinongopinda mumba kwenyu manzwa makaona akatiza kuti akutiza zvati kumutaura panapa nemwe mototiza hazvigoni kuti atize andingompango kuti atize wainaye mwana womuridzi vakabereka ivo vakambofanana neno ndakabereka vana vomwamudzikudiwa good saka handikunoona takamuti bhadharawo hapana chiri kuitika saka iko zvezvo koti yakumutaura kuti unofanira kubhadhara chikamu chekurakidza kuti une chido chekuita sei chekubhadhara pfuma yaatezvara by 30 September anenge arakidza kuti ndakubhadhara pfuma yaatezvara zvake zvokutaura kuti ini hachada mukadzi nokuti ataura kuti ini ndakazodai hakuna unobhadhara mambo mbudzi nemuromo wako wakaita sei wakaipa whether you like it or not. handidini vanhu vanochatsika kuti kana ari kokokota reference kuna mambo kuti enda kuna mambo wacho wakakudhika ikoko enda kupusa ikoko pusa now regai ndikuudzei iyoyo tinoidaidza kuti amenozvishona ikazi but inonzi contempt of court misconduct contempt of court inorodza kuti iwe uri kukavadza decision kana kutuka munhu akatuka mambo majesty mukoti anosungwa criminal offense yekutuka majesty mukoti kana ukamutuka kana muprista ukamutuka uri kunze inonzi contempt saka ndewo inawe iwe yekunoda kuita mashoko asina kunaka kunze saka tiri kuchaja nebhaka iwe unozotaura vamwe now iwe ramba uchituka isi tinoramba tichichaja uchituka isi ramba chita sei tichichaja saka pano first payment yekwatezvara ino yakaberekana nembudzi